Kasetza Studios. Oh yeah. Newakaenda kunanga warikuti zvesezwa vuri kapanyaya iyoi uromba wega wega mishonga apana chesi yao mishonga uromba wega wega mishonga apana chesi yao mishonga nyerera ziri kuchemedzwa nywewe ziri kubuda misodzi dzizarese riri kubuda misodzi uri kudiridza dzindere rugare rwako neyedu misodzi baba vanhu uri kudaidzira uchiti kana nguva yakwana zvichamanifesita nevakaenda kunanga vari kuti takainamatira nyaya iyoyi apa mishonga yavasandisa panyaya iyoyi nevakaenda kunanga vari kuti zvesedzwa vhurika panyayo iyoyi urombwa wega wega mishonga apana chesi yawo mishonga urombwa wega wega mishonga apana chesi yawo mishonga kana ndiriseni mutendi ndichagutsikana nezvandinazvo Mwari vachandipa kana vachida avo Mwari munoshamisa munochinja nyaya isingaite kuita tinozviona zvino zvese zvandakanamata zvava kupindurwa nevakaenda kunanga vari kuti zvese zvapera